Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita. Timu yangu ndi mukujasi katadzoka zvaka zviri kupisa na skimbo ewa zviri kupisa akatope timu yangu pasata pena pane nyeri yanhasichi mongoba pachasa sure tamusare pane zvese zvichiitika zviri kupisa pasata konotiva nditi sasa topinda munyaya yedu yane nawo iri kuchapira iyi apa kupino check yekuchekesa maforisa muri kuona kudai screen penyu ichitaura iyo kuti mu lockdown muno kunyanya masivu 7 hanzi mutora mafoni on 00 deposit saka zvida kungwabata namba dzokudai pa screen penyu inzwa izava kuchaura. Contact 0839-788-70. Pino Tech. Business nopinda munyaya yanhasi nyaya ya Chiwenga Apostle Chiwenga vanesa vanga vachishaudha ana Mukadzi ana Tatelicious ana Magaya zvisine nyaya yazopindirawo na Tatelicious uya murume wekuzvinja kuita mukadzi but business kune vakasanzwa kuti Chiwenga ichi nyaya yakomanawa chitamborwa chidimo. Ini ndaifunga kuti nguva yenye yatasvika ndonguva yatingadai takaona vana Makandiwa vachigadzira zvigubhu zvemafuta zvana mai gadzira zvigubhu zviyazvi munhu wese oita kuita queue kuna Makandiwa otenga anointing uiri ndonguva yekuti anointing ishande ine iye zvinezvi zvekuti anoporesa asiyana nazvo atanga zvinyowani hanzi ndine message yekuti mishonga weCovid mark of the beast iwe handiti unoporesa varwere here iwe chienda kakuyukinzi unorapa varwere Makandiwa hakana simba kanongotaurisa chete. This is the time where we must find Madzibaba Masango coming out to the radio station. Vakaremerwa uyai kurugare kukrawa ya Madzibaba Masango COVID ndoko ari kupera kanozviziva kuti kakangozvitaura kanobatwa hurumende mazuva ano yakagumbuka zvisingaite ukangotaura tunoporesa vanhu COVID unobatwa udekukuruvidza vanhu vese vakaskwira izvezvi tichitopindira kutetesha zuya mbiri yekuchuka ufutisa Chiwenga yazvinosvika zvinopindirawo neside rake renyaya but zvisinei tichita muzviremeka tachachachara side rake renyaya charamba chokwetu zvikufamba sei hata zvawanda zvekutaura macomments enyu nongosa mucomment section saka namsvika zvinochera keep on subscribing. Kuti mushane mushauna kutsigiswa nenganga imwe chete unoona iro Rombe riya Rombe remurume rinomira pamudhunduru Makandiwa akazodai prophetess boat kati azodai apostle Dumanis vanhu vachitukwa vakasiyana saka vanhu vemuZimbabwe musarariswe nezamu nemukanwa muchinzi ningaite munhu anonzi aite wamutraya aramba kuita kwete kuudzwa uri kure kunzi ningaite ende imi musaende kuchechi isingabviswe tithe mutemo waMwari. Those people who are doctrines vanoziya Bible vanotaura kuti tithe mutemo waMwari 10%. Hakusi kunzi muri kubiwa musanyeperwa ina handiende kuchechi but I know it. I don't go to church but I know kuti tithe mutemo waMwari. Ukaona mufundisi anobuda achishora tithe munhu iye is devil maximum. Unoshora tithe unonzwa kakabuda kakamurume kakachekeresa mukadzi wake iko kachiwenga zvakanzi unonzwa wakuti tithe unonzwa wakuti tithe. Yes, azvisi zvese zvinotorwa naMakandiwa zvandowira nazvo panyaya yeCovid. Ndinofunga kuti vanhu ngavateerere zviri kutaurwa nemachiremba, vanhu ngavagare vakapfeka mamaski, vanhu ngavaitwe mavaccines akauya. Ndinongoti waMakandiwa imitaiwo spiritual kuchechi ndokwenyu but izvi zvemadhokita zvisiyirei kumachiremba ibrain dzaengineer dzakushanda. Asi I will never denounce vaMakandiwa kana vakutaura nyaya dzemweya because he knows that office to the maximum. I will never denounce him kana vakutaura nyaya dzemweya, nyaya dzine chekuita nemweya. So I am telling you, inima Zimbabweans, don't entertain someone anouya achikutarisirayi munhu waMwari wenyu pasi.
whether manzwa iko kamurume kakachekeresa mukadzi kachiwenga kachiti magaya munoedzwa kunzi magaya ngaapedze covid, magaya ngaapedze makandiwa ngaapedze covid, botikata ngaapedze coronavirus. Ndiyo chete yatanga kuya. Zvatine edzi 1 yakapedzwa nani? Zvatine edzi 1 Tatelicious tiri kukabira mapirizi ema-ARV nekutsvuka kwangu kwesitokuona, nekutsvuka nyasoturika makumbai, nekutsvuka kwandaita uku, nekutsvuka nekunaka kwandaita uku, nekunaka. Ungazoziva kuti munhu ari kumwa mapirizi edzi. Kune vangu vasingaziva kuti ndinomwa mapirizi, ndiri pemapirizi, ndinomwa mapirizi edzi nekutsvuka kwese uku. Edzi yegai edzi kunonzwa takatodai kumbati HIV, unonzani HIV edzi yegai. Asi zvakatadzwa kupedzwa wanhu takambozvikwanika zvokuti makandiwa haazi profit nekuti atadza kupedza edzi. Chazoshamisa paCovid-19 chi vaccine iriko, ivanhu vari kumwa mavaccine. So if you are listening to me and ugona pane rimwe mukadzi riri pavidhio, mukadzi anga ari pavidhio, anonzani mukadzi anga ari pavidhio yaChiwenga achiseka, amai mune nhamo, mazvipakurira nhamo kune rudzi nevana venyu vanofa vari marombe. Haumire panosekwa vanhu vaMwari. Hapana here ane namba muponere ziso regondo, hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro, pane maseleba kabuda offside nezuro. Edzino inau feshona kwete chindau, zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noita